kusvirwa kwandakaitwa nyoro neHanzvadzi yeShamwari yangu. Kaizika ndati handizivi kuti mweya wechihure here kana kuti chii chinombonyatse kuitika, handizvinzwisisi. Kune vanotuka kana kuita sei, but zvinhu izvi zvinotondinetsawo even inini wacho. Vamwe vacho ndinotombonobatsirwa kupiwa mutero chai, but handinotoona kuti hazvitomboshandi. Kana kwandinoenda toenda kwacho ikoko, ndienda kutokumbirwa bonde, handizivi kuti ishai riri pandiri here kana kuti chii chinombonyatse kuitika, handizivi. Ini neshamwari yangu takasangana mulocation matakatenga mastendi nestendi yangu nemurume wangu. Saka tasangana mulocation mubva tatongohwirirana paya. Katainini tichi sendi yangu iri apa takasangana kuchechi neshamwari kwachitotigara musame location. Saka kubva tatongohwirirana paya, uye achiomba kwangu chiomba kwake. Inini murume wangu anoshanda hake everyday achidzoka kumba, asi murume weshamwari yangu atori out zvekuti anotouya apo kana kuti once a month. Ndo maurira anoita. Saka neshamwari yangu yaita ingoti chindo chechi takubvawo chechi todarika nekumba kwake ozokwidzawo kumba kwangu. Saka ndomatangira zvakaita kuti shamwari ndozosimba takutonyatsopindiranawo mumba, kutochinjanawo chikafu, kutouyawo chikafu tese tese tichi tichingowirana zvakadaro. Saka shamwari yangu yakabva yazototi mumwe musi takagara zvikanza, unomboziya bhururu life yakaoma. Hanzvadzi yangu inini ndakutodini, ndakutogara nayo mazano nekuda kwechinyi kwesituation. Akambozama kuti ashandishande, saka zvinhu zvacho zvaidi zvaimurambira nekuda kwechii kwemukadzi anga akaroora. Mukadzi wanga akaroora aimunetsa zvisingaiti, akaita chinhu hapana chaifamba, akapinda basa. Mukadzi wacho aingoita zvinhu zvekuti basa riperi. Tikamubvunza kuti reason ndei, ongonyepa kuti chii anowanza magirlfriend, asi isusu kuti titi magirlfriend acho takambomuona hatina. Saka izvozvi zvari kutomboya chidi achitogara nenini panapa achidini, achiendawo kwanoenda achidzoka achitsvaga chibasa. Ende inini Hanzvadzi yangu inde lakirichi remabasa. Ini woo tingotaurawo senyaya, kaindibva tatomutaurawo situation iyi kwangu chichi tichingotaura semasahwira. Saka neshamwari yangu taitotamba tichiwirirana, chiomba kwangu chinoomba kwake zvakangodaro. Saka Hanzvadzi yake inde asati ndamboiona nekuti munhu uya aingobuda makuseni achidini achienda achidzoka. Rimwe ndei payasahwira obva toyaomba kwangu bururu sei sei zvemazuva ese. Handiri raiti chichi chibva toditi ha munoziva chii chiri kuitika here sahwira. Murume wangu nhasi kutomuka undifonera nevhidhiyo kosvikanzi iwo this time ndorumbodini, urumbouyawo kunoku. Saka pasipoti ndo yandidini ndisina ba. Saka ndinotoona kuti ndodini ndoita sei sahwira. Ndototya kuti kukroseswa ndisina chii pasipoti kuti ndiende kune chii kune murume. Ndikati aiwa ungachatya izvozvo zvera, angatori nemufaro. Munongoziva kuti wane 2 weeks zvichienda usati wamboone murume wako, munongoziva zemuro unenge wanaro. Ndakatongozi angu kuti ndonyaya yacho. Vatoseka paya zvikazi kuti kudaro here bhururu, hino vana ndodini? Waziva inga nekamwana kane 4 years neka ne 2. Ndikati unongondisira sausahwira pazvingazoita kuti uzosiya sekuru ako ivadini. Asipo zvikanzi aiwa nhasi Hanzvadzi yangu hauiziba, unotombonoiona ipi iri kumba, nhasi haina kuendawo basa bombomuno. Ndikati zvakanaka, vanatobereka mwana wangu. Mwana wangu anga ine 1 year 6 ndega first born yangu. Kwautobereka mwana wangu yakwautodi kwakutoenda neshamwari yangu yakwautosvika. Tichisvika kule anga atori mbezipehamawo kule. Halo zvikanzi yai pano vari kuyampaseji kudai ndiwo nerume muno muchuku murefu ane skin yakanaka handsome wekwani kuita kunga ari kunyemwerera iye akanyarara. Ndibva toya kundimhuresa kudai hair yainayo mumaoko, ndizwe maoko chinda kutofila kamwe kafeeling. Ara iye ndikatoona kuti pane zvaakatokecha pandiri. Handizivi kuti shairudzi ndatonzwa feeling naye kule vaya. Handichatogarisiki paya kule vaya vatogara uko. Zvikanzi kule aindo mainhenge aishamwari yangu, mainhenge aindo kule. Ndikati aiwa tafara nokuziya ikule kule aiva kutonyaranyara vane zvava kutoswawo pandiri. Ndakatozviona nekuti hakusi kutanga zvinongoitika kune vanhu vakawanda, zvinozongoavoidika nekuti dai kuri kwekuti ndisingazotoavoidi zvinhu izvozvozvo pamwe ndakatosvirana nevarume vakawandisa. Ndatogara paya kule vaya. Saka munogara kupi chichi wakutotaura? Vatatopedza paya kule vatodini. Kubva atosimuka kubva apinda muspare maume vanatosara neshamwari yake. Zvikanzi Hanzvadzi yangu aiona ndakutokomenda. Ndikati zvishuwa kule nezvaari hazvi pakubasikira achineswa nemunhu aidi achivapedzera nguva yekuona zvakaoma. Uyo otodembawo neni zvakaoma sahwira watonechi mwana umwe wese. Ndikati woo zvikanzi ndikati zvakaoma. Vatatodini paya, vatatopinda mukicheni meshamwari yangu zvemazuva ese kwati udya chikafu chatakayanyi. Pfungwa dzatoo kuna kule vaya, iyo kulewo pfungwa dzavo dzatoo kwandiri. Ende ini ndikatoonawo murume anenge akadaro hameino ndinoenda kutochinja even voice. Ndatopedza paya ndauya kumba kuno. Ndasvika kuno paya, kundasvika kumba kwangu paya murume wangu haapo kari kubasa. Handichatogarisiki paya, ndatongozwa kudotosvirwa. Hameino zvanda ndakungofira ndiri pamba pangu paya. Ndobva ndangogara hangu pamba paima nemurume wangu aibva tatoita zvemazuva ese. Asi vhije ndakutongoona kule vandichivaimajina kuti vakomana vakauya handiponi.
ndovanda togara mangwana nokusena yakuburulo vatouya gogoi ndikati ndiani ndini vatosvika kanzisawira rwendo rwangu rwabudirira saka zvandakuita uyu wefoeza aenda kukreshi aenda kukreshi saka zvinoitika iwo unozonomutora wamutora wosarapo naye mudiki ndanzi ndifambei naye saka unoenda unotora mudiki wosara naye ndozodii ndozomutora ndauya ndikati oraiti zvakadini zvakanaka zvikanzi zvimwe zvese unozodii unozonorongedzewa nakule malanch box ake neinei ndikati oraiti zvakanaka uyo aenda kuchikoro paya pakutodini zvangu pakutosara pamba pangu saura vatoenda ndikati unandonzerawo zvakati zvakati oraiti saka inini ndine kamwana katete wangu kandinogara nako kamwana kehanzvadzi yemurume wangu kamusikana ndovaka katodini katoripo pamba ndikati tete chiisarai nechiini mwana uyu ndinombomhanya kushamwari yangu ndinotora mwana fodza dzatochaya atete ava tobhowa chikoro aiko katobva kuchikoro paya vandatosvika pane jirawo pamba pabruru wangu akapedza zvake kundanoka paya ndiani ndikati ndini vatoyauhedhi sekuru aya vatosimaira maswera sei ndikati ataswera sawiri wangu vatoenda nguva izvinanzi andatobva unawo todi kune vatovaperekedza vatodi vatoenda ndanda kutoona kuti mi madii manonoka chichi ndikati aiwa zvezvi zvandotovanga kuti kumafo zvikanzi yaa but hapana nyaya ndikati aripi mwana hanzi ari muhake musipai make anechi ane foni yake ndikati hoo ndinaaroreta zvemakatoni ndikati manje ini ndandauya kumutora zvikanzi iye zvinhu zvake zvese zvazvarongedzwa yeyenyu kuno kumudi mutore iye pamberi paindiri mumashure vatodangondibvunza zvikanzi ai mii munombogara kupiko imi muchechi pamba penyunge papi chaipo vanatomutaurira zvikanzi aini nandiri kukunyeperai saka iye paakapinda musipeya mema murume yami nezvinhu izvi indichiteera mumashure akabva asvikandobva amira padhoo akabatira dhoo zviya zvekudai achinditarisa painipo ndichamutarisa ndakutonyara ndakutarisa pasi iyewo akuchitosimairira zviya zvechihure chaizvo inini wacho ndatopusa paenda akungosimairirawo zvikanzi adidi kunyepera ibaba makauya nasisangu apa pane zvakaitika mune murume chai chai here kana kuti pane zviri kuitika ndikati nditori nechii murume zvikanzi ei inini handikunyepa mafeelings andakanzwa pandakakuonai kana izvozvi zvacho ndikakutarisai kudai hamenu zvandinotonzwa even mukatonditarisa munotonyatsoona kuti pane zviri kuitika mandiri ndimutariso zveshuwa burugwa ratozvimba paya ini ndikati zvangu zvatoita pano mwana ari musipeya muya ndikati ei hino inini ndine chii ndine murume handisati ndamboita hangu chii misikanzwa navamwe arume zvikanzi vanhu ari kungodyana nabota wani kana vamwewo vari kutongodini vari kutongoitawo saka imimwe mungazotya here bati pane zvingaitika here tinongoita katotodini totopedza ndikati i mazuva ano kune zvirwere ndinodano ndikakupai chirwere varume vedu vanoswerawo mabasa kana kuti imimi ndokumba chenyu handizivi kuti chii chakamira sei zvikanzi kana hapana zvinomboitika baba tinotongofadzana ndo zviripo zvacho ako vanongo vai nazvo zvirwere zvacho vanozvionepiko chii autondidhonza moko paya kuti nditi angaona kuti inini ndatomuchoni kuti nditi angaona chii paya atondidhonzera mukati kudai atidhonzera murumu iya yange isinayo mubhedhe ngeingone chimetresi chiri pasi vatondipushira pametresi paya kwakutodini ndobva ndaita zvekugara zvandakasvika itenaita zvekugara iye aida kuti ndirare kwakutouya pamusoro pangu akaita zvekugwadamai ndakagara kwakutotangawo ndipata mahips dai achimaporuzivira ino handina kunonoka ndebvu dzake dzanda ndakayewa nezurodzo kwakutotangobatabata zvindebvu zya munhu ane mafozi kudai ndakutobatabata imomo ganda kaniskini yacho munoziva feeling unokangosvika pane munhu akarongeka munoziva kuti kune mumwe munhu anongonuhwirire kunaka so ekuti even asina perfume unongochingozwa spray kana chii kungofitwa nemari so ndozvere yashamwari yehanzvadzi yangu yehanzvadzi yeshamwari yangu iya ndaakuchitomupurudzira paye ndaakutofunga makore angu ekare ndichadanana nevakomana ndaakutoputirana naye paya iye ari kutondipurudzira achikwidza nezvichi yemahips achisvika kumusana kwangu achibata achiuye kumberi uko achibata bata mupendero webhurukwa rangu kusvika apinde mubechemoko wake kudai akapinde mubecha handichagoni ini ndakutenderewa mberi ndatopinzwa muoko wake mburukwa kudai ndizwe mboro aiwa mboro yange isinayo kunyanya kuranga ngorino standard ndakutobate bate mboro yake yane machenda ake paya mboro yatwiki yamira inini paya ndichagoni ndazotodini bva zvoita kakundisendamisa kubva ndachirara nemanhede kudai ndarara nemanhede kudai ndandakapfeka hangu chistri ndisina skin tight zvikanzi ndiye ndanhu atinodai ndotosvira nepasaidi zvokubvise burukwa kupedze nguva ndichichekerwa nemutsetso wburukwa irori ndikati yamuruto nonoka inini ndatove pamahwani bechira kutodzudze mvura njanjanja kude kusvirwa paya ratotararemerwa besa rangu chinxakanxaka iye kudai wakwire padenga pangu paya kaizi ndati handizivi papapo zvakaitika nweka kubva atoti mboro yake yakuti pfei haana kunyatse kuisa hese zviya kuti ndangunondiisire musoro achirowerwe bhinzi yangu kudai imi kuzodaro handichagoni kuti unga ndichabudise mweya nekunakirwa ndakabazwa kuti mweya wakudobuda asi ndakazokontrora hangu
ndobva akutotange kungondisvire pabhenzi yachidai achidai ndatomanikira paendafa dziso ratochena kudai nendakusvirwa dziso rinochena kubve chepabreki chandinobanyatsozoti chabva izvezvizvi ndasara nechewhite ndatoitonga munhu waane berewe renge kunakirwa kunga ndiro kubude buka kwaakazonyatsekuti mukati kudai chesti yake kundirarira kundikisa kudai munonze kuna anhu akanake zvinonuhwirira kundikisa kudai lipsi rake kuitonga ndiri kuyestambo autange kundisvisvine malipsi ndakusvisvinake kaizi takasvirana munozoti kusvirana kwekuti kesi yakamwa mboro iri mukati yakamwa kunonaka chakuchindokisana paichunhu kuya kutorohwa nekesi kuwirana kwedu kuya kwakutoita kuchiite kushoma nekuda kwekesi iya ndopa takazotonoti kwashishimire kesi iya kwakuchichikuwirana ndichiuya ndaisimuka ndido kunyepa ndaisimuka pametresi paya ndichiite kusimukira ndichimugama kudai gaizika nozai takasvirana bhoti 4 minutes dzakasimba pa 4 minutes ipapo apa pakafiwa nyoro gaizi kunyadzisa kuti ganda toganda kuzoti zvekuti ndiganda kazoti yakundo kunonzi kusvirwa kwakusvirana paya kusvika atunda baba ekwangu ana kana dhoni murume yei ndakanakirwa mazviswa apedza kudaro zvikanzi haimimimaitongooneka kuti munonaka ndanakirwa zvinosa ndakamuita murume mukuru akascream zvekuti kamumwana ikakako keshamwari yangu ndakanzwa kakuti kule zvikanzi ndiri kuuya anzi muri kudini zvikanzi hapana ndiri kuuya anzi oright kakashamisika nekuti kule vakabohwa haikuna zvekutamba vakachema kani vakandibatirira kudai kule kuchema kudai kutunda kubhukutira zvemisodzi achichindikomenda munotongooneka kuti pakaipa dai ndandakatanga hangu kukuonai musati madini maroorwa aiwa ii murume wenyu ari kunakirwa chicho ndikati murume wangu hatombobudisi saundi sei yamuri kubudisa munongoziva murume aine chiro mumba hatoasepti zvekuti imimi dai pamwe muri murume wangu musingachatombozwawo kunaka kwangu zvikanzi ii aiwa ndanakirwa paya ini kwakutodini kwakutotore chitishu kwatopukutana nakulaya ndatopedza paya kwakutodini kwakuzvitokulayao ndakuto tore bhegi remwana kuti ndibudi vatobudise $20 zvikanzi oi mandifadza ndakafara kwatopuwe $20 yangu apa ndanakirwa kule andiri kunyepa mafeelings angu angakatokwira zvokutika ndaitodotosvirwa ndiwo chaiko zvikati ndapota hangu kule hanzvadzi yenyu isatombozviziya inotongatondiite shamwari yemahara afani kutombozi akati inini wacho ndinozvitaura ndiri kwaya nditombozvitauri kana tazongoonai mukana kana muchida tozongorwana futi mushe masini paya ndikati oraiti zvakanaka zvekuti gaizi murume wangu usacho wakauye kumba hana kana kumbondibata nekuti inini kusvirwa ndokuda hangu everyday asi musi wacho handidi kunyepa handina kana kumboitsvaga hanawo kana kutombondikwenya ndakarara ndiri mugood mood ndichitorota ndichinyengana nakule aikona zvekutamba ndakaita about a week ndiine happiness nekuda kwakule pakazove shamwari yangu kudai hana kutombozivi kuti ndo zvakaitika izvi zvangu ndirongokontinya nemba yangu kule izvozvi zvakazotorora tazvatone nguva zvaitika zvine zvatona about 3 years zvaitika kule wakazotororaonekwa wakugara ini ndiri pamba pangu asisawira anobvira adini aziva kuti ndo zviri kuitika haiwa gaizika zvakaoma anditozivi kuti ishai here kana kuti chii.